Vakomana from the ruling party in Zimbabwe, they've been fired decisively. Panguva ino yatinoona kuti after the passing on Samuel Daniel Nujoma, watoona kuti panguva ino aiwa asiya a history iri very clean and exemplary. Vauya panapo vakatoa conclusion vakati aiwa vakomana munyika yeZimbabwe they must observe and see and also learn. Vaone kuti aiwa kana vari on to power they are just there to serve. Sana pena mashuka mudanyirwa panapa anotivo subscribe or like on the bell kuti mutapaenda facts email abudanyirwa achiti enzwaka. Number 1, no coup, no I will rule from the grave, no 2013 Lengi Chipo, no short sleeve, long sleeve, no unleashing riot police on citizens, no deploying the army to kill civilians, no empty shows in shops, no agro check, Vieira point not seek, no PVOB or patriotic act, no bribes for war vets. Rest in power, Samuel Shafishuna, Daniel Nujoma. We need new leaders. Thomas Panomuda chinogwa panapa kuti mai patona kuti panapa vachijoina aiwa kumuona pamwe chete nekuchema aiwa the Namibian founder and the founding president of the Republic of Namibia. Panguva ino vanhu vari kurememba aiwa freedom yavakafaita aiwa vachitora independence yenyika yavo panguva ino vachiti aiwa ukona nyika yeNamibia panguva ino one of the Southern African nations are stable and ane freedom. Vachiti aiwa nyika yeZimbabwe muchiri maleaders they must copy and also draw kuti aiwa vaizviitawo sei. Tudze mafungiro enyu tinoti kudei pamusoro pechitiko ichi aiwa pena comment section yedu. So mafungiro enyu musana subscribe or like, turn on the bell icon.